Mekure bapane zvandakabata zvandida kukupakurira muri yeZimbabwe ndakareva ndikati zvinobva muvanhu zvinodzokera muvanhu zvigotongwa nevanhu zvigoya panhepfenyuro yevanhu chikonzero zvinoda kudzokera muvanhu zvakanaka zvakarurama. Muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo yakaitika mukati meguta reHarare munguva yapera. Paizama kuungana vanhu, pane murume aizikanwa semuprofita kana kuti aibatsira vanhu mukati meguta reHarare, asi murume uyu akaenda kwaakaenda hana kudzoka. Nyaya yakaitika musi wa8 August ndo pasina kuwanikwa, but musi wa14 pane vanhu vakazosvika vachiti vari kubva mune chimwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare vachiti aiva taitizokuudzai kuti munhu wamuri kutsvaga akafa ari kumochari yechipatara chedu. Asi vakanga vatsvaga muzvipatara zvese vakashaya, hawana kuona mutumbi. Zvakazoitika muri yeZimbabwe ndo zvandinazvo, asi munhu paakawanikwa mukati mechipatara akawanikwa ari mubhegi noti mufiriji bochari akatoora 10 euro chiwiri bheni 4 kachiwemba kemenikeacho nematambudziko. Ndine nyaya ndine muri yeZimbabwe iri kuitika munyika yeZimbabwe. Pane munhu akagadzira magrupu anokwana kuita 3 anogona kunge aine vanhu vanodarika 900. Munhu uyu anoti iye anotsvagira vanhu mabasa pamakambani akasiyana siyana, asi munhu uyu ndiye admin. Ukataura pa ukajoinisa mugrupu pane link, ukajoina mugrupu hauna zvaunotaura iwewe kunze kwekutaura kwake iye. Ukazoka kutaura naye unoenda kuinbox kwake kana kufona motaura. Hapana pamunosangana pane office, asi pane nyaya yekurohwa kwevanhu bhegi mari. Ndine nyaya update yepanyatsime yaamai vekupa vana mushonga vachinzana nemunoba, kwete vavo chete nevevamwe. Nezuro vakatorwa nemapurisa vakazotorwa. Ndine nyaya yepagokwe update yemwana wekushayikwa kwe8 days akazoonekwa ari mugomba retoilet raimbotsvagwa everyday. Uyezve update iyi iri kutaura kuti aiwa akanga atora mwana ndiani, ichidzora zvakare nyaya yevanhu vakambodonha makore adarika uri kuda kuita 5 vakadonha murusero. Pavanhu 5 vamwe 3 vakatofa kwasara 2 vapenyu. Ndine nyaya yababa vane mwanakomana akarambana nemukadzi vangoita 3 months baba ndikutotora mukadzi yeye ndikuita mukadzi wavo vakutogara naye. Muri kunzwa kuti baba Isabel vakagukuchira vakalodha inguva chete. Rambai makabata chimuti, hatina kantawe hatina kanguva nekuda kwekuti nhasi pane zvirongwa zvakawanda. Saka ndichatika baba Isabel vaite sei vanyudze gejo. Ndisandawo pamukana wekuti vanyudze gejo, regai tinzwe mashoko ari kubva kuTrade Camo. Excellency is our standard. Ari